We may be seated. May the good Lord bless you. Ndikaitende Mwari nekuda kwenguva yatapiwa uye nekuda kwenyasha dzavo tisangane zvakare ukupera kwerinogore. Regai ndikukwazei chechi sara mambo Jesu. Amen. Warimfara amen. Regai ndikukwazei zvakasarudzika baba vedu, baba namai Koswa uye baba namai Chibusha, mfundisi mafumu ngawaya wegasi. Uye teremekedzi baba vedu panzvimbo ino, baba namai Matifunga, msala mambo Jesu. Amen. Tinofara zvizhinji zvataurwa first lady kumba kwedu vari pano chiziye. Regai kasopinda mushoko. Ndaniverenge shoko raMwari kubva kubhuku yaJohn chapter 9. John chapter 9 from verse 1. And as Jesus passed by, he saw a man who was blind from birth. And his disciples asked him, Master, who did sin, this man or his parents, that he was born blind? Jesus answered, neither this man sinned or his parents, but that the works of God should be made manifest in him. I must work the works of him that sent me while it is day. The night cometh, when no man can work. As long I am in the world, I am the light of the world. When he had spoken, he spat on the ground and made clay, and he anointed the blind man's eyes with clay. And he said unto him, go and wash in the pool of Siloam, which is by interpretation sent. He went his way therefore and washed and came seeing. The neighbors therefore, and they which before he had seen him, that he was blind, they said, is he not the man that sat there and begged? Some said, this is he. Others said, he is like. But he said, I am he. The guy did not matter. Baba tinotenda panzvimbo ino manera anotaura ikupenyu wedu tichokura nyore titsure ritidzidzise retisimbisa rekutigonesa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Mwari vakudzwe nekuda kweshoko ravo. Ndaitirwa zvakanaka mufundisi wataura nyaya yekumapostori. Zvakaoma. Kwandakanoparidza kuverengwe Bible. Kumapostori emagemenza. So takasvika namamazanza muno ashe zvesutu bvisai, butsu bvisai, gemenzi dirori, Bible isai mota ngachichi. But Mwari une chikonzero. Mwari une chikonzero. Ndakanzwa peace mandiri after ministering to them. Why? Because isusu manje sale takati ngwadisei. Bible ndoko ngesina kuribata but rakandibata zva. So Kristu nongo shubi warakavhurwa kana rakavharwa. So ndakasiya mapostori vachiti Jesu wakanaka. Nyanda venga pano pane murume akaberekwa ribofu. Jesu paakaona murume uyu nevadzidzi vake pavakazviona kuti ari kuonekwa naJesu, vakava nemubvunzo. Ishe ndiani akatadza kuti murume uyu aberekwe ribofu? Information iri kutsvakwa nevadzidzi to me iri unnecessary. Havasi kuda kutsvaga kuti chii chingaitwa kuti murume uyu aone. Vari kuda kutsvaga wokublema nekunongedzera kuti sei pane problem. Pane kuti vari kufamba naJesu anova solution, answer. But you vari kutsvaga somebody to blame. While least vari kufamba nemhinduro. So havablame zvakanyanya wai nokuti Jesu akavati I will make you fishers of men. So vari muprocess yemaking. They were still in the process of making. Saka ndoma era mukuitika wakana kuti process. So Jesu wakaporesa murume nenzira yandidira zvakanaka kuyandidena kuti shumire vhesi.
Ndiye Jesu wakati kuna blind Bartimaeus shinura chiona. Pasina chimwe chinhu chaitwa Bartimaeus ndobva aona. But pauya pane murume uyu apfira mate pasi ndobva akanya ivhu. Bible harina kuti wakaisa mavhu kumeso verenga futi rati he anointed the man's eyes with clay. Harina kuti Jesu wakaisa mavhu rati Jesu wakamuzodza nemavhu. Kwete kumuzora, kuzodza. Chirungu chati he anointed the man's eyes with clay. Saka ipapa panidenda kundiparidza kuti saka what is anointing? Nokuti kana dhaga raiswa kumeso emunhu ane problem yekusaona. Nokuti chandinotoziva ndechekuti munhu chaangada haangade mavhu. Why? Nokuti mavhu achiswa kumeso asi right. But Bible rati nzira iyoyi inotaura kuti kuzodzwa kwemunhu kuiswa problem pari kuda solution. Nokuti kuiswa madhaga mumeso iproblem. But Bible rati Jesu ari kuronga solution but achikanyanisa maproblems. So ndinofara kuti murume uyu haana kukomplena kuti ndiani ari kundiisa mavhu. Nokuti chaari kuda murume uyu kuona kwete kuiswa mavhu. Eshona inoti mavhu akapinda meso nadzo atoshorwa nemavhu. Ndakari kukanganisa kuona. Kureva kuti chakamakwa nemurume uyu kuti chisapinde meso ake ivhu. But Jesu ari kushanda nezvakamakwa. Zvobva zvanzi neBible he anointing. Chisingafarirwe nemunhu wese mumeso ake ivhu. So Jesu ndokubva atora chisingafarirwe kuti agadzire zvinofarirwa. Saka muchiona kuti vazhinji mukunamata Mwari vakatoudza zodzo musituation yako but wakaritreata seproblem. Ivhu richienda mumeso ebofu, ivhu rikaiswa mumeso idambudziko. Asi Bible rati Jesu achida kupedzera dambudziko rebofu akashanda nezvinhu zvinokonzera problem mumeso. But Bible ndokubva rati he anointed. Anointing it breaks yokes of bondage. Kana pana pandine anointing inenge problem. Ndaona vazhinji vachiresista anointing. Vazhinji vedu vari kutsvaka kuzodzwa, vari kutsvaka zodzo. But zodzo rikakanyaniswa neproblem unotiza. Unopedzisira wakutsvaka solution. Kwaisiri nokuti kwairi kune problem inova solution. Jesus. Revai. Ulipapedza kubirwa mari munyika wotamba raundi vanachokuvhara ona kuchechi mapashuru Mwari anokufumisa, Mwari anokufumisa. Rapedza kuparidzwa rakadaro. Kobvanzi uyai muise offering. Wozonoti vakunditorera shoma yasara. Unotiza futi. Let it give him anointing to receive. Zvinhu zvimuchapa nevanhu kuti Mwari tiitirei. Mwari akatanga kuzviita vanotiza. Hama dzangu meso maziso ari sensitive kuivhu. Chakamakwa nemunhu pakatosunga chapupuri munhu anogovhara meso. Why anoziva kuti ivhu nemeso zviri sensitive hazvisi right. Handidi ivhu, handidi jecha meso mangu. But Jesu ndokubva uya nenzira inoti kune kumwe kuzodza kunofanana nedambudziko. Zvokuti ukasatendera Mwari kupedza dambudziko rako nechadambudziko kavari kukanyanisa unoramba ukofu. Saka tine vazhinji vane makore nenguva refu asi Mwari wacho handoni ndakamatura kuti nasvita. Yet solution yezvinhu zvako yakavigwa muproblem yauri kutiza. Why? Nekuda kwokuti to you kuiswa mavhu, but to this man haana kuiswa mavhu, akaanointwa nemavhu. Akagona kuinterpreta kuti uba hakusi kuiswa ivhu uku ndokuzodzwa manje. Kuti when you are mature unogona kuinterpreta zvinhu.
Dzani uri mudiki. Saka vanhu vadiki kana ngabaiwa majekiseni muchipatara anochema. Anogona kutonzvenga kana kutiza kuita kubatwa. But munhu mukuru anosvika paanoshura kudai ndabaiwa majekiseni. Why? Because munhu mukuru anoziva kuti jekiseni rinorapa. Mudiki anoziva kuti rinobaya. So kugona kuinterpreta kunoita kuti usarire solution kana kuti utize solution. Jesus. Ndiye Jesu wakati kuna blind Bartimaeus, receive your sight. Bartimaeus ndokubvaona. But pauya pane murume haasi kushanda neformula yekwa blind Bartimaeus. So tine vanhu vekuti vane formula havana revelation yezvida kuitwa naMwari muupenyu hwake. Zvakanaka kunzwa testimony dzevanhu. But chaunofanirwa kuziva ndechekuti testimony inongotiratidza kuti Mwari vachiri kuita zvinhu. But kuti vachaita nenzira iyoyo kwauri it's a mystery. Nokuti kune mumwe anongodzi receive your sight. Kune mumwe anonzi anotombokutoshora mushaka. Saka uyu kana akambonzwa kuti hakuna akaiswa mavhu, anobata ruoko rwaJesu kuti hakuna Jesu akadaro. Pane pekuti Mwari vakataura chirunzwa vanhu vachiramba kuti hasi Mwari. Why? Vane experience yekumupita kwaMwari kwaakaita nevamwe vanhu kusiriko kwaangaite naiwo. Ndo challenge inogona kuitika pachechi pakati pavanhu vakuru nevadiki. Vakuru vanoti chechi takabva nayo kure, vadiki vada kuenda nayo kure. So kune vashinga nevanoda kusimudzira. Because vakabva kure vane experience. Avachada kupika the revelation. Kuti vafana vanoriziswa ina mutanga nhasi muBhaibheri pakamboratidza vana vadiki kuenda kuna Jesu. Kwete mabhishopu. Pane mabhishopu paakabhoingana netuvana. Bhaibheri. Jesu akati vana vauye kuti vaitorambidzwa namaPita vana. Munamato mumwe munhu wokuti Mwari situation yangu ine makore ngaigadziriswe. Mwari wobva vatuma muranda wavo nemavhu. Unobva aiwa muna mudani wamunhu washe aiwa mudavo aiwa makutondikanganisa. Why? Because mavhu ari sensitive kumeso. Mari iri sensitive kumunhu anoishaya. Ukatoda kuparidza zvemari kumunhu anoshaya mari anototi ndaanotsvaga iri nani. Ndamba kutadza kuinterpreta kuti mavhu ari sensitive kumeso. Vari kugadzira kuti kofu igone kuona nhasi. Dai Mwari vachipa kukura tavane revelation. Tiregere kutiza patinofanirwa kupona. Tiregere kuresista solution yaunzwa naMwari muupenyu hwedu. Tiregere kufunga nekufunga kwenyama but tive nepfungwa yemweya. Tive neziso remweya. Tive nekuona muri different. Nokuti pano murume uyu aiswa mavhu mumeso. Haana kucomplain, haana kuchema, haana kuresista. Why? The Bible writes Jesus anointed this man's eyes with mud. Apedza kuiswa mavhu ndokubva apiwa assignment nokutumwa. Enda unogeza kurwizi Siloam. Ibaba ndopavadira kuti he mentioned the name of the river. Which means not every river is assigned for your situation. Nzizi dzakawanda. But Jesu ari kuti iwewe situation yako inoda rwizi runonzi Siloam. Kureva kuti ndikakuisa mavhu unogona kutotsvaka mvura iri close. Ngwarira kuenda padhuze pasina solution. Uchitya kuenda kure kunopedza upofu hwako. Nokuti kana vanhu vamature they don't see distance, they see solution. So azvishamisa munhu achigwakura chova nemwe chechiri kure. Kuchinesika kuti kuno dzakazara akusine kuzara kwadzo. Upofu unopera here kana ndageza. Longa medical zvinomboitika kuti ukarwara unonzi aenda pachipatara unomwanzi achatswera aitwa mugawani. Zvese zvipatara but vane kuunderstanda nachiremba kuti pana paanofa. Vatakaenda mugawani anogona kurarama. Medical, natural, tinozvitenda. Spiritual manje kuti aiwa dziri padhuze idzodzo. Kwese kuna Mwari. Vhururu. Dzese
sense zine mvura but dzinopedza upofu hwako. Revelation. Kuti kwese kuna Mwari, mastatement yevanhu vasati vamachuwa. Icho pari kwese kuna Mwari, but hakusi kwese Mwari paanoita zvinhu. Kana kwese kuna Mwari, sei Mwari akati kuna Abhurahamu mubva uko, uye mugomo randichakuratidza. Iyo nyika ine makomo, unzi pane randichakuratidza. Kureva kuti one of the mountains, which means handidi kuita newe pamakomo ese, but ndine gomo riri assigned for you. Okay, I'll download this way. Genesis 22:14. You know, and Abraham named the place Jehovah Jireh, meaning on this mountain God provides. Even nobody missed the most but Jehovah Jireh, he was not naming God. Genesis 22:14. Abraham wakatumidza gomo kuti Jehovah Jireh, zvichireva kuti pagomo rino Mwari unopa. Nekuti haisi nyaya Mwari anopa, inyaya Mwari anopa pane gomo ripi. Okufara kuti uite uBhayibheri unokuda kushuka. Abraham haana kuti kuna Mwari naJehovah Jireh. He did not name God. He named the place. Yes. Jesus. Why? Because place in Nyaya. Moriah is a mountainous place. Thank God I was in Israel about 3 months ago now. I see Jimmy playing in the land of Moriah in the Makomakawanda. So Genesis 22, verse Moriah 3. At one of the mountains, which means it's a mountainous place. Alright, yeah. So, usienda unogeza mslomo, utorivangere kuti usatrusted zimwe mvura. Sure unogona kugeza basiri bemba kwa ukachena, but kuona ndina sure. Why? Because kune reason reassigned concerning your issue. Yeah. Thank you, Jesus. Because what the root of Mororo will put more. For 10 years, that's no one. Being no like a family with America, no one, no one. Akazouya kubethelema karo wana boaza kawene mwana. Yeah. Pamwe pacho aisi nyaye kuti abereke. Agro. Ukasaziva kuna boaza. Unochekera usina mwana. Jesus unotaura pamusoro pezita reRwizi. Jesus. That's why Naman achida kuporeswa aenda kuSamaria. Anoti na Elisha enda unogeza kuJorodani. Naman otaiwa kwandino paDamasiko kune nzizi zhinji wani. Chaari kufunga iyi ari kufunga pamusoro pemvura. Gamba uyeze prophet ari kutakatarisa Jorodani. Ari kuona Johani aina Jesu nenda chivhurika. Kureva kuti ndinotaura pamusoro paJesu kwete mvura. Nokuti nzizi dzeDamasiko hadzina Kristu wandiri kuona. Bati ndikatarisa Jorodhani ndiri kuona mwanakomana waMwari achibhabhatidzwa. Kureva kuti vanhu vanoona mvura mumwe achiona Kristu pamvura. Jesus. So Jesu unoti aenda akonogeza kuSilomo. Kureva kuti ndatokuudza kuenda usatsvaga mvura dziri padhuze. Kana anoda kuitira favor kuti matosvara hei pano. Vaudza kuti helpeni not for now. Varira kubatsirwa nevanhu vasina kutumwa naMwari kubatsira upenyu hwako. Nokuti kunoti rubatsiro rwokusika upofu. Vanokugeza maziso vasiwo usingaone futi. Vaudza kuti thank you nemvura ino but kune kwandanzi naShe. But let me be like I said, I to but kune kwandanzi naShe. Why? Nobody in this situation. You put up the kind of anointing in Barcelona. It's not the same that I want to but Namu na not all. So just wanted to my boss. So challenging. I don't know what it's like. I'm betting more in the night. He was sent. Iye kwa kuvuma kutumwa asikaone.
Panatanga kuerenga pamusoro pacho Jesu akaita kuti I'm the light of the world. So ndadiscover kuti chiri kunzi light ndo chinoita kuti munhu aone. Because magetsi akaenda even une masomo aungaoni. Chinoita kuti ugone kuona is light. So Jesu pati I am the light murume yazvinzwa Jesu achitaura. Kuti handina chimwe chichamutadzisa nokuti kana ari a light asinzorasika. So murume akatumwa ndokubva aenda kundogeza kuSiloamu. Chaari kufarira kuziva amutuma. Nzizi yaari kuenda anoiziva ndosaka asina kubvunza kuti Siloamu iri kuga. Unoti aimboendako. Anotoziva dzimwe nguva akambogezako. But pese paaigeza airamba ari bofu. Why? Nokuti aigeza from his own understanding. But today I will geza nekuda kwokuti he is sent by Jesus. Jesu ngaive effect changer. Nokuti pane pawakambotaya business uri wega pane mari yakabuda. But ndoda kuti umbozvitsaya wana Jesu wacho. Unosaka kuti vadzidzi vairarama nekuti vakabata howe votengesa. Pakauya Jesu mlife mao vakambotuma futi unobata howe. Peter akadzika unobata howe tinoda kubhadhara mutero wetemberi. Haana kuzokubata howe uye nayo titengese. Anzokabata howe uvhire mukanwa inobhadhara yega. There's a difference. Haana kunotsvaga customer buyer. Howe ndo yakabva buyer futi. Maybe I'll go to this. Kana howe aigadzire mari ya. Kuti mari kuna akairasa muvhuro. Ene mususpecta John. Iye kuti Mwari vati chakati wakwenda kuSipo zvinorasa mari. Zvechidzwe. Situation yako Mwari nayo vakairapa kudhara. But the problem wakatsita solution is the problem. Nokuti ungosuziva kutaura newe kuti ndiani. Munhu nje akamisa mavhu kumeso popota. Anomutoshora. But kana ari Jesu fara nokuti ane nyaya dzaari kugadzira. Nyika ikakutorera popota vari kubira. But kana ari Mwari wauri kupa akatendeka ane nyaya dzaari kugadzira. So nyaya insensitive kumunanga broker inyaya giving. Anona madhaka zveshe. Ayazona chechi yatanga vakomana. Mafuka. Shoma yasara yonzunza futi nyazonoti ando mafu manja. Vanozwisisa munhu anotoshorwa munhu anoona. So kufureswa mafu kumesiyendesa complain rinoziva chinhu. Ine mafu uye ndisina agara akafanana. Saka ndifana complain. Shoma yawina yokaudza kuna Mwari chinoita kuti uregere complain ndechi. Usati waunza. Shoma. Haikwani. Auza wachecha lotita warobotera mari dzedu. Asi wakauya uri meni. Kana kuti chechi kuita kurombo oyo uri mbinga. Wakadii kubopopota usinongondipa shoma chii. Usati wabvisa. Chakambokutorera kuti urarame life yeshoma chii. Modipa. Revai muwashi. Chechi nindwe. Mavu has right. But Jesu anoboshanda nawo. Ndo akakanya mavu akaisa mese munhu. Saka murume apiwa the reason yekuendera kumvura. Nokuti akanzi ngoenda asina mavu. The reason to go. Anomuti atogeza kusendi told right taura zvimweshe. Saka Jesu ari kuti ndakukupa a reason. Enda unogeza kuSiloamu. Saka inini I love statement yekuti Jesu last bus stop. That's true. But I don't get a breakdown panoti Jesu. Nokuti mukadzi ane the issue of blood anobata Jesu akabata him. But Jesu ndobva ati pana ndibata. Jesu anokuti pana abata him yangu. Anoti pana ndibata.
Yet the Bible not she touched the hem of his garment, not him the person, but the hem of the garment. But Jesus atipana arundibata hembe, anotipana andibata. Kuti Jesus pachake ani my extension. Ekuti unogona kumpotsa as a person, but umbata as a cloth, and receive as a person. Nobody can get you as you back Jesus as a person. I follow one as human just no porta. All right. But if I have him, just something that was somebody to move that Mandi. Yeah. Whenever put the areas, I'm not going to go on a symbol, but what about the extension of God? Yes. So Jesus Bible to end up Silom. Bible notice is never Silom is an interpreter. You know never to be sent to in other words, just something to be. In the Baba, but he never got to more food. Who can put a new one that Tuma? If it was a name, no Futiko. In that moment, just what you say. Just no better, you don't to my foot. Yes. Why? Because for is not to end. Silom is not to do one. You need no food to one Baba. But Baba did 2 months, never selfish. You never had a shoes. Who's the better neighbors and never to me. So I won't share the Uno is of Silom. Whenever to a second and name, I got to one Baba. But I got to one Baba, I got to more food. Put the institution. Somebody come to one watching machines, you night, but I sleep. Yes. In any put it, I'm to win, so wait, don't go to the Bible. Yes. She patched and a paparazzi room and I got Zoka to honor. She don't have the banga and I just want to ambassador on. Hey. Just so nine Shinji. And it's still free. Yeah. You know, you get it. Yeah. Sansi Akaenda. Akanogeza, Akazoka to honor. So that the banga in a Jesus, Jesus, I got a problem. Yeah. Here in a Jesus. Kushikaenda, kwanza na Jesus enda. Kwani kunzienda kwakaita sei. Inzizi inotisilombi inoenda kuti kutumwa. So Jesus ari kuti ukaignora nakatuma. Nenyuo futi inomira neruine problem. Yeah. Madzika. I know some of them are one who never said, "What was I going to do? Can I go?" Yeah. Who are Genesis not now? I got a corny by the moon. They are Namo moon, Nasinamu, Nasinaman. Whatever to do now, it's not good for a man to be alone. Yet God was with men, but God was still worried for men. Because men was lacking men, yet he was with God. Mwari wakashika pakuti tsiitsi munhu wakainaye nokuti haana munhu kwete kuti haana mwari ashota munhu saka mwari watokuti tsiitsi pashaya munhu zvingaba zvifambire ivo mwari varipo vakadi kuti kana uneni zvevamwana zvinandibasa resakataiwa very sorry problem yako yakuda munhu Why? Because the prophetic word yakanzi be fruitful, multiply. Even Adam asina kuita sin, ayona serious pakunamata. Aiti kushlani dzimani. Apana multiplication shika ane mukadzi. Samwari vakadzoka vakati there is a prophetic word henini. And iro rarigadzirike kusvika wane munhu nyangwe uine. So pane pamwe kuti pamusoro paupenyu hwako pane a prophetic word riri henini. What is missing? Somebody. And the money here, you might just start like a cat to other people, start like a tongue, against the helper. Problem is better helper. Uruguana food is better helper. Uruguana bishop better helper. Zitaraja Sielfa, I want to be a time. Lucky China is suitable helper. Whenever put him on a chipata, why move by helper? You might have that city, but I'm not imagine what shall one that city. You're waiting in poor. Yeah. Church, I saw this Zayna Matamun. But you don't say to put a matter, who is a good and one? Or it's example.
Yesu pachake he became man. He was the way to become flesh. He became man to help men. Vanhu vari manenyoka murenje. Vanhu vati kuna Moses taurira Mwari wako adzinge nyoka pakati pedu. Mwari vakati kuna Moses gadzira imwe. Solution pane painofanana neproblem. Munhu anonzwa Mwari ane problem yekuti anogona kugadzira problem kuti vanhu kune problem. Vanhu vainei vakati Moses ngaataure naMwari, Mwari vabvise nyoka. Ndoenga the only way out yevanhu kuti vapone. Manje Moses anonzwa Mwari kudarika vanhu. Mwari ndobva kuna Moses tiri kudiwa apa vanhu vari kumwa nenyoka. Chigadzira imwe nyoka. Imagine asati aigadzira angodzoka nevhangeri kuvanhu kuti Mwari vati ndigadzire imwe. Unotora kuti uyu haachanamata vanhu. Haachanzwa Mwari Moses chagaipo bishop uyu haachanzwa Mwari. Kune solution yakafanana neproblem. And izvezvi uri busy kutiza solution nokuti uri kuifananidza neproblem. Hausi kuona chaMwari. Tine nzira dzatinofunga dai Mwari aribatsira nenzira iyi. Taurira Mwari abvise nyoka pakati pedu. Yet vanhu ndo vari murenjeka. Azoti ari kumarengo mumwe nyoka here kana kuti vanhu. Vanhu vari musango voda kuti nyoka dziri kutaura. Ari kumarengo mumwe munhu kana. Chechi ndizwe. Pana ane upofu wake pano nhasi. Ane nguva, ane matirwa anzwa. But Mwari pani pavanotaura newe kuti ite chakati. Enda kusilo. Nokuti paakaiswa mavhu kumeso, he was anointed Messiah. Akaenda ndobva andogeza murwizi. Kugeza kureva kuti ivhu riri mumeso rakasara mumvura. Kune zvaakanosiya kuna akatumwa. Unzwika? Mavhu. Saka ndikutoshora vanhu. Dai Mwari atibatsira takura tanyatsozinzwa. Enda undogeza. Kugeza kureva kuti ari kundobvisa zvaiswa naJesu paari. Mavhu achienda mvura. Mwari vane zvawakakupa. Vakasi zvako. Zvikaramba zviri unoramba uri bofu. Mwari vane tsika yekukupa zvinhu zvevanhu. Iwe unozva kuti zvinhu zvinoti zvako hausiriwo unazvo kusvika waona mumwe munhu. Wese mukomana ari pano une vana. Vati vamene vahombofa kwavawana because vane mumwe munhu. Hauna kuzviziva. Ukawana munhu iye ndopauchawana vana vako. Vasikana vako unofamba vane vana vanhu. Aone kana ane nhungu vanobvunza kuti ndeyangu. Vane zvinhu zvevanhu. Enda kusilo unogeza. Kuti akaenda ari bofu. Rwendo rwebofu runoti remei. Haisi rwendo ruri easy. Why? Anonoshandisa fili makupu. Achibvunza vanhu ndasvika here ndiko here. Rwendo rwacho runoti remei. But rune maresults akanaka. Nature yedu manje tinoda zvisingareme. Wese akafoira kuti kona itoda kupasa nekutamba kwezeko. Hadi kuzvionesera kuti averenge hada zvingogara zvakangopfara sei. Zvinenge zvatiomei, zvinenge zviri kutinetsei, but ukaziva the end result. Bible says Jesus endured the cross. Why? Because aiziva the glory in after. Ukaziva zvida kuitwa naMwari pazvinhu zvauri kunzi ita, you do it with joy.
Kusaziva ndona tisaite. Mwari pakandidana, dai vakandiwonesa zvaiva kumberi. Dai kona kuita tichimhanya. But pandakazviona ndoparara asi Mwari vanga vakaronga hapo mani. Zvese zvanga zvirimo mukushumira evhangeri yavo. Pane panoinzwa kunetsa nekuora mwoyo. Gamba dainetera dzimwe nyaya dzakandinakira. Rwendo rwebofu runorwadza. Saka toona munhu kana kunzi ave qualified doctor, it takes years. Ari kuuniversity achiverenga, it takes years. Yeti kataita komunti doko kanonakidza. But it takes years. But kune shortcut anyway. Ngasaendawo kuuniversity, unonotrainwawo neng'anga. After 1 week, pakurapa. But vane zita ravanomupa futi. Unonzi witch doctor, mubvunze chiremba rudzii. Why, zvatorwa mumakore iwo 1 week. Ukaziva kuti alisa mavumeso ndiani, you won't complain. Vazhinji vedu mavha takaiswa takatomabvisa tikatiza. Takatomubata ruoko tikati usadaro. Why? Because tine dzimwe experience dzatakaunzwa. Kunzi haiwa kana achimuporesa blind vatika saka kunzi CVSI ndokubva apora. Ese ari mapofu. But the process yanga iri different. Izvo zvidai wakatoona kare. But nzira yakashandiswa haina kukuitira zvakanaka. Waibona kuti ndinamatire zvakanaka kubatwa musoro. Vachakanakisa kubatwa mukati memusoro. Nokuti Mwari unoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Pane zvinoda kuitwa. Mavumeso ari sensitive. Kusvika wakutenda vhangeri riri sensitive. Ukaziva kuti ndera Mwari. Nyangwe richibohwa sei chirwadza sei rine zvinhu zvangu. Ukaziva kuti ndiMwari ari kuita zvinhu. Nyangwe zvikaita sekunge zvinorwadza zvinobohwa, unongoziva kuti akatendeka. There is something good chinobuda pazvinhu. Ndakadai vanhu vachinenge sinoita madzimai. Madzimai akanyika chinowana. Icho kwaunonzwa madzimai achitibereka kunorwadza. But havasiye. Bereka unorwadza achipusha zvacho. Iwe zvirwadza ngokungomira. Ani mwana wati 5 but hachinje statement. Kunorwadza. Mom 6 kunorwadza saka. Saka vakandimotivata. Vakaziva the joy yekuva une mwana wacho. Inodarika the pain yekunemba. Rwendo rwebofu runotoda munhu ari mature. Anoziva kuti Mwari vanoziva zvavari kuita. When I started ministering, ndaifa netsoka. Kubva mutauni about 13 k's kwanzi kuwadzana chipinda mutauni kuna Evangelist T Muparinga. Rwendo rwacho rwaibohwa, rwairwadza. Vanhu vaindiona vane zvavaitaura. Vanhu vane zvavaitaura. But mazuva ano vakachinja zvekutaura. Unodzoka wakuona chete. Ukatendera Mwari hauramba uri bofu kuine pachako. Ukatendera izwi raJehovha hauramba uri bofu. Pane shanduko inoitika bedzi. Waita vasota munhu achifamba. Mazuva ano unoona ndichidhiraivha. Tinochinja mafambiro. Haudzoki uchifamba. Kana uri bofu ukaenda kusilomo unodzoka wakuona. Madai ndakavateerera. Dai ndichiri kungofamba. Ndakaziva kuti kana ari Mwari vataura ndichafamba, but kana ndakudzoka aiwa pane chandinosangana nacho. Tine vanhu vakapiwa assignment, but tinoita kuti aregere kuti atackle the assignment. Anonzwa kuti vanhu vari kuti kudii. Iye anotozudza kuti kusvika zvinhu zvanyatsorongeka ndozvinyatsoita. Kana zvakadai so hazvinyatsobuda mushe. Ane tsika yekutumba nemakofu. Haatiri kuona ndikutume. Anoti tumika uone. Izvo chizvo wakamirira.
akaronga kare but problem autumike. And unechikonzero chimachena ishe ndikaona muchitumbi. Iya muchitumika uone. Leo watanga kuona mdala. Watu wakamirira kuona kuti uzotumwa. Yada kumtuma kuti udzoke wakuona. Dai mwana tuwanira nyasha. Say you resist a solution. Yakauzwa na mwalimu pei. Luke 17:11. Barume tena wangani maperemuzi. Wakati nzuna mwana kama wa Davida. Jesu anamdi receive your healing. Wanga in need of healing. Jesu anatuli go and show yourself to the priests. Baba not on their way. Lai munzira. Wakajona kuti vapora. Chakavapora isa kutumika vane problem. Solution ikali pamumafu. Vazhinji naona vanofara mapofu. Why? Because achimurisa mavu chimutoka kutopopota. Ndiani hakuna Jesu akadaro. Kwa aone kaunofa kuti Jesu akakuda kuti hakuna. Jesu nomzirai. But mi akanzishiona wani paini mavhani makirei. When maybe when picture you look like such a gently soft ayo mavaka ngoenda muziso anokuboha wega Jesu ari kuzviita ndiani mavaka enda maziso haiti zvakanaka but kuna akanzwa kuitirwa zvakanaka nemavhu aJesu assignment basa zvaunonzi naMwari ita zvinobohwa naturally spiritually zvino blessing inofisa wakatomira kuti avachaninamatira vachadhikera gamba healing yako blessing yako iri hidden assignment. Vanhu vanofarira Mwari waRuth akaita kuti arorwe naBoaz. Secret hombe Boaz haana kuvimba Ruth maraini. Boaz akaona Ruth kumunda achishanda. Pane pamwe kuti kushanda kwako kune mumoyo. Musikana akawanikwa ari mumunda achishanda. Mukadzi waIsaac Rebecca akapa ngamera 10 mvura. Iwe kupa munhu mvura kunotonesa. Kuna akadarika level yekupa vanhu akatopa nemabhonge munhu. Giving iri kuitwa kungopa mvura ndobva apiwa marriage yake. Law of exchange kingdom is very serious now. Same with Moses. Moses ukatesa nyaya yake haana kuroora shandisa mali. Akaroora nefight. Wakaona vanasikana vachichera mvura vachidziviswa ndobva apindira akavarwira. Vanasikana vaJetro vakumba ndobva vanhu nababa koinda kukasika kuti kune murume atibatsira zvamutorei. Ndokuroora kwakaita Moses. Akaroora nezvibhakera. Imwe mberi chinoda zvibhakera. Asi zvaita kuti aigiro nyaya because atisati dzakatisama dzake. Ende kwaanobva kuIjipti atotiza nyaya yekunzi tida kutengesa kuna Faro. Atiza nokuti ane fight yaakabata. Kuna kuti aigona kupinda neta kuitira zvakanaka pane chaturikwana ndi 10. Kurikiswa patsima ndabasa nawo. Don't lose heart in doing good. Paunoneta ndo panemereka. Kufight the wakati asiri twai. Dzinangokuonesa moyo chete unosvika pane zvako kunzwe kuneta. Assignment. Pane mufundisi Luke chapter 1. Ndakaraiti Zakaria baba John the Baptist. Zvanzi ajuti rakwana rekubhera incense paaltar. Ngirozi Gabriel akauya akamira ku right side. Akati Mwari vanzwa munamato wako. Yet the man was not praying. He was offering. Burning anochema. Zakaria akwegura asina mwana mukadzi wake Elizabeth. Nguva yakwana yekuti apinde muofisi all of the holies. Abheri yeti hasuzwa kuti opportunity yawaniswa nedenga yekuti agone kupawo Mwari. But iye asangana naMwari anoti aiwa hazvigoni. Blessing ikavigwa muservice, ikavigwa muassignment, a lot of people will miss it. Munhu anosvika pakuzobuda chechi haina power. Tapinda makore akawanda vane namatira vadeclare hapana chiri kuita. Gamba musiloma musukero.
Kune blessing inolindwa mukuita zvinhu. Kabuza nyembizo wakanaenda. Kunodhura. I was not the one akabhadhara. Chakaitika ndechekuti pandinominisa kuna first nobroadcast live on Facebook. So kune mudzimai wekuIreland akawacha tichiparidza. Ndokubva angoti, this man is doing good. Ndokubva andifonera. Timakuenda kuIsrael ndikati, I want you to go send a passport number. Just like that. And now when I end up to Israel, I was offering the service of the Lord. Israel, I got to be able to go to Jesana. So I'm sorry to go in the ring. Yes. So when you saw the charge, when you go platform, so you got my assignment. Mumu ana assignment yakapiwa na Mwari. Ane slow kwa anofana wapenda. Ane zvinhu anofana wapita. Wega unozvinzwa iwewe. But fani chinokurizisa kuti aiwa. Namata hako bata hauko satano. Vanopaniza checha wapatikana vakaenda isiyana naye. Iwe ngona mata cheti. Pesa wakaiba pane favor yako. Ane nawo. Yeah. Munosara kuti mukadzi ainzi Rahabu aigara muJeriko. Aitonzi chifeve. Munhu kutokwanifaira kuti chifeve. Inauye kuti mumba make munopinda varume vakasiyana siyana. But David akapinda tumwa spy atumwa naJoshua. That's the king of Jericho. Akatuma vanhu kuna Rahabu kuti buritsa varume vapinda imomo. Iyo mumba nechifeve munoboyikana sei mukapinda varume. Andine kuti Rahabu chifeve iye kuti varume vaingopinda every day. But vakapinda vanochinja life yake. Mambo akanyumwa kuti uba usizvoufeve uya breakthrough manje. Saka uchiona zvisina basa Satani anokusiya uchiita. But zvinochinja upenyu ane vanhu vaanotuma. Ane message yaanotuma munzeve dzako. Ndinosara kuti Rahabu vanoti akaliga vanuma. SaDavid anoti shoko renyu ndakariviga. Chinoita kuti shoko rivigwe rinotapwa. Randiri kuparidza rinotapwa rikapinda mauri rinoterwa. Kutanga chiparidza zvake batimarira apa. Rinoterwa randiri kuparidza. Saka ndinoona kuti kana rapinda mauri warinzwa kuti nderamwari rinovigwa. Rahabu kana chiri chifeve. Mukabe chifeve mukapinda varume vanotofewa wacho. Mambo vane problem ineina. But zvanzi vakapinda maspai. Vakainatsonjera. Also, zvinouya zvinopikwa muspirit. Kuti auya usofeve breakthrough. Saka ndipani paanoziva kuti zvimwe zvese aita but izvi akaviita manje zvinochinja upenyu hwake izvi. Zvimwe zvese mutendere yaite gaimbe, gatambe, gadi, kana yagivi gaine toilet. Nokuti bose akangopa chete. Also, kune mashoko anoema unotonzwa kuti Church, kune imwe blessing yakarigwa muassignment okuudzwa zvekuita uita saizvozvo. Anointing chayakanakira inoziva pane problem. Anenge mapiritsi kana une headache kana une pain killer haufaniri kutanga waudza zvamuri moswera mudumbu ndokune problem. System yako inoresponda. Ukanwa mapiritsi chero chiri chigumwe chiri kurwadza chinonyarara. Piritsi pain killer inoziva kuti kana tanwiwa rabasa redu kutsvaga chakanwiwa. So anointing yaJehovah inoziva dambudziko rako. So when you tap into the anointing, it addresses your situation. That's why that's the issue of blood. I don't know. In the issue of blood, I'm not trying to know if it's I can't go back and get back at this. Anointing knows. So what anointing leader say? Kupida my assignment. He was anointed and sent. Everybody trying to Israel. Sasa nani shano kuvumira kuita sopa chechi? Zvine
umupenyu wako. Judas akati ndofamba na Jesu. Pana Jesu anga alipo, paenda Jesu anga alipo. Kati shiro yake. Why? Icho chakaita kuti vanhu vaende kuna Judas tokupa mari utiratidze Jesu. Kurati vanga vachiita research kuti pavadzidzi vese uyo anotsvaga mari uyu. Iwo unoti vanhu vaiporofita Judas anoda zvemari. Zvinooneka kuti pavadzidzi vese vari serious batsana vanotera nyaya yemari. Ava mukavapa 50 anochibuda chiprogramu ichi. Wenchina inotoziva kuti sei uri pano. Dambudziko rako unotoziva saka anotozva kuti ukauda kuita chinotsvaka solution paproblem. Ane masipaya anotuma so. Anzi vanhu vakatumwa mumba marapu kuti varume vapinde mumba vabude. Kubva rini muchidzinga varume mumba mechifemo? Kuti ona kutonzi chifemo unoti maimuregera achizviita every day. Vatinda nhasi mune mweya kuti ngavabude. Mweya china yakanyumwa kuti akomana tinoparara but uyo anorarama. Ende ndo zvakatoitika. Vanhu vese vakaparara mujeriko but Rahabhu wakararama. Why? Nokuti wakagona kuprotecta zvaMwari. Amazangu, Mwari uyu kingdom ine principles. So this is one of the key. Chimwe chinhu chokuti ukaita unogona kusangana nezvinhu wakanamatira makore makawanda. Chibatwa musoro uchiita zviku kingdom ine makeys. Not one key, keys. Peter means I give you the keys of the kingdom. Kurati ine madoors akawanda akasiyana siyana. Pana anowana breakthrough yake muassignment. Kungopinda murodhi vanzi endai munoratidza kumapriest, kungopinda murodhi vatopora. Pasina kunzi receive your healing. But the assignment yakagona kunounlocka. Dai Mwari vatibatsira. Murume anonzi Naamani, healing yake yakauya musi waakachinja nature. He was a commander. But chakaita kuti azopora, he was commanded by a servant girl. Kureva kuti akava humble to a level yekuti ari commander anga akunzwawo nevamwe. Wati ndiende kupi akutorawo ma-instructions kune vamwe. Akaenda kuSamaria akapora. Upofu hwako unenge une chekuita nemavhu. Don't resist mavhaya. Aiyo anointing haasi mavhu. Sabhabha unorandidzidzisa kuti imwe yacho yaunonge problem itori part of the anointing to help you. Mavhu ari sensitive kumeso, but mavhu akabatwa naJesu anogadzirisa dambudziko remeso. Because anenge atakura the anointing. So anointing iri presence, but to attract the anointing, to activate the anointing kuti kushandire ndozvoda kuzikanwa. Pano patiri panotodarika mawaves eDSTV. Pane bhora rokutotambwa mumhepo, pane zvikunenge goes. But hatizvioni nokuti hatina dishi yekuchuna kuti tibate zviri pano. Kwete zviri kure zviri pano. So anointing inenge masaisai eDS. Panotodarika dzimba michato pauri pa, panongoshaikwa chinongotora kuti kana mukadzi akabata Jesu akaporeswa, Judas aifamba naJesu, but akafa achicommita suicide. Iye Jesu achinzi life, pane akaluza life achifamba nalife. Ini kuchikoro kwandakafoira mwangu wakapasa, saka zviri pachena kuti manotsi ataipiwa anga right, but aisvikira pasiri right. Amikoni kunyepera vabereki, amikoni kunyepera. Because aitogara pasaiti pangu akaita ma-A6. Kurati aitopiwa zvema-A ndikazvisa kuma-D. Ini ndakasamba D. Church, the anointing is present. We need the knowledge of the kingdom to make the anointing work for your life. I want us to pray. Kuti Mwari,
ndipei moyo wokuti ndigone kunyatsonzwa uye kuita the assignment yamakada kuti ndiite. Tesati paridze, tesati imbe, tesati ite zvakafanana, but takafanana kuti tine zvatofanwa kuita. Chaka Mwari chaanoda kuti uite. Chaka Mwari chaanoda kuti uite. Why? Nokuti chavanoda kuti uite chinenge mavhu, chinenge chinotoshora, chinorwadza, chinopedza upofu. Wangu wakapedzwa neassignment yairwadza yaisekwa nevanhu marembe. But now they celebrate me. Vaisenga uchifamba nitsonga chinoparidza kuti dzoka usina kana bhutsu yekupfeka. Pana ndiri mukutoshorwa nemavhu anga akazara anointing. Today they celebrate me, the same people. Yeah. Why? Nokuti ndakazvirovedzera kuti mavhu aya nyangwe ari aJesu. Asi resist her. Don't resist the anointing. I want us to pray. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Thank you for the message. And thank you for the anointing. Every blindness, upofu wakabata pamari zake, upofu wakabata pawanano yake, upofu wakabata pautano wake. Baba, in the opening of the heart, may the river Siloam begin to flow and cleanse your people. Baba, the without resist Siloam we go shino. Furangayere, there's so much in this. Like the name God is so without wese. Baba, the without the anointing, Zodzo, may the anointing cleanse your people this night. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May we raise our hands. I need to make a declaration. Father, I decree and I declare every blindness upofuwese manerano Messiah Mwari ndakutaura kuzodza pamusoro pawo. Ndakutaura kuzodza pamusoro peMessiah Mwari. Upofu uri pamari dzake, upofu uri pamuchato wake, upofu uri pane zvaanobata. May the river Siloam begin to flow. Rwizi Siloam rwavakatuma Mwari kuzodza kwamakaisa pamuranda wenyu, kuzodza kwamakaisa panzvimbo ino Mwari. Ndakutaura kuyerera kwemvura yepaSiloam. Upofu wese ndinourayira. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every blindness, I release the anointing. I release the grace. Every demonic influence yakakonzera upofu pane zvaanoshuvira nekutsvaka, ndinotaura kuzodza ngakuyerere manerano, kuzodza ngakuyerere manerano, kuzodza ngakuyerere paupenyu hwake. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you. We give you glory. We give you honor. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Amen. Seated. God bless you. I need to challenge you, church, as we take our time to give unto the Lord. It's a challenge. This month, the economy is not good. Things are not okay. But our God is so faithful. I challenge you to visit the pool of Siloam. Kune zvakatumwa naMwari. Izvozvi zvakatumwa naMwari izvi. Vamachuwa vanoziva kuti kupa kugamuchira. Vamachuwa